Aiwa ndinoda kutendai muri Zimbabwe nekuda kwesupport yamunotipa pano paSaint TV basa ichienda mberi. So pamba pamuri kuona apo pakaungana vanhu pane zvinhu zviri pagedhi panonzi pamadhuri kuno. So if you are new to this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Patinokuimbira nyaya dzipisa, nyaya dzine dzatoitika ipapo tichitaiwa tinaye Saura wedu mukuru veFit and Go vatinofamba nawo kwese kwatinenge tichienda, ndo vanotigadzirira suspension yemotikari yedu. Zvamunongoita kana muchida kugadzirwa suspension yemotikari, masuspension parts tinawo, zvamunongoita tibate panhamba dziri pascreen. Aiwa ande munozvinzwira. Alright, saka panapa takagara naGogo. Gogo pamba pavo ndo pane zvinhu zvamuri kuona izvo. Gogo makadii? Tiripo hedu makadii mwana. Tiri nani. So Gogo munonzi Gogo ani? Uye kuno kunde kupi kwatiri kuno? Kwatiri kuno? Tiri ku 7. Kuwadzana 7. Alright, ndi Gogo ana? Madhuri. Gogo madhuri. So Gogo pamba pane zvinhu apo pamba pani? Pamba pangu. Ndo pamba penyu. Alright, mungada kutsanangura kuti chii chaitika? Zvinhu izvo zvabva kupi? Mazoonawo nguvai? Makuseni. Alright, makuseni. Alright. Ndiani atanga kuzviona zvinhu? Mwana wangu anga akuenda kubasa nemudzimai. Ani? Mwana wenyu mukomana. Nemuroora. Alright. Apana here zvamambonzi wamanheru makarara muri mumba? Hatina kusaziva ivo kana pane zvavanzwa here. Hapana. Saka hamusi kutya here pamba zvapadayo? Tinotya nekuti hachisi chogara nacho kazi. Alright. Hatina mbozviona paupenyu. Hamunombobvira mazviona. Hamuna vavengi here vamuri kufunga kuti ava vanogona varivo vari kutumirawo zvinhu zvakadai, kana kuti vangadaro vasiya zvinhu zvakadai? Kufungidzira. Kufungidzira kwakaipa. Alright. Hamuzode kufungira vamwe? Kufungidzira kwakashata. Alright. Saka zvazvadaiwo imimi muri kufungeiwo nazvo, muri kufunga kuti zvichagadziriswa sei? Ndatomira kuti mukomana wangu auye. Inini pandamuka makuseni ndichiona zvakadaro izvo. Ndabatwa nemweya wekuti inini handina munhu wandotukana naye muno Kuwadzana. Musha handina munhu wandotaudzana naye. Ndabve ndafunga kuti ndiani yandiitirawo zvakadai. Zvakadai pamba penyu. Ndatoda kumbozviti ndizvibate. Wakati usabate. Ukaona munhu adai anenge afunga kuda kudi kukuwadzai. Saka ndangomirira kuti mwana wangu akadzoka ndoti toita sei? Muona kuti moita sei? Apa taima muende kuchechi here kana munopinda kuchechi? Ndinopinda Anglican. Alright. Saka vafundisi kuchechi kwenyu vatungamiriri mavazivisawo here? Hapana tambozi. Hapana ataziva. So ndo mamiriro akaita nyaya kuno Kuwadzana 7 kutaura kunoku vanhu vakatomira panze vari kutokatyamarawo vachitoshamisika kutoti chii chiri kuitika panharaunda inoyi. Zviri kuratidza kuti pamboshanyiwa handiti? Pane vamboshanya panharaunda inoyi. Amene kuti munotiwo kudii, makasunungukawo kunyora comment section kuti what do you think about zvamuri kuona? Alright, ndimo muri panapawo pane zvamaonawo. Munogara muMarine muno? Tinogara muMarine muno. NaGogo? Tinowaziya. Alright. So muri kutowo kudii nezvamamukawo muchiona pagate paGogo? Zviri kutotyisa izvi. Hatichazotozivi kuti zvaiswa nani here kana kuti bhozi muroora atobuda achienda kubasawo achitosiyawo zvakadai. Hatichatoziviwo kuti nei asina kuvhundukawo kudai. Alright. Hanzi muroora nemwana wavo vabuda wakatoenda kubasa? Watoenda kubasa. Alright. Saka ndeke kutanga here muchiona zvinhu zvakadaiwo pamba panapa? Ndeke kutanga. Hakuna nyaya dzinombotaurwa here muMarine, nyaya dzemuMarine? Hapana dzatinonzwa isu. Hapana. Ko muMarine mararika here nhasi? Hamuna vamambonzwa here vachiti vaita madzikirira kana? Vamwe vari kudaira vati hatina kurara.
Alright. Ndevapi vasina kurara? Hamuna kurara. Tinomborara nhasi. Ndakabatwa nemadzikirira nhasi zvose ndakamboitwa. Serious? Zvekurevesa Ndinogara pakona apa. Saka muri kufungidzira kuti paitika zvinhu zvakadai so mese munotorega kuenda kubasa munotovhunduka kuti chii chikuitika pamoenda unokumbira kamungwangorega ngadai pane mafoni unoripota duty uri pakambani not phone sometimes phone inonyepa saka at least your presence ukasvika pakambani wocomplain kuti kune problem then mabasa akasiyana rimwe basa unogona kumbopakomplain kuti ndiri kurwara but you have to come first. Alright. Saka hanzi hamuna kurara vaenda kumbonokumbira vachadzoka mene chavo tofana kuziva kuti chagadzikwa nani gogo vane vanhu vavane swereti navo here kana kuti vana veapa vane vanhu vavane swereti navo here sei munhu achigadzika chinhu ichi ivo votsvagawo way forward nekuti mbama wavo vakutya kupinda vari vega. Muri kuti ndezvekuromba maybe vamwe chinhu changa chatotumirwa kana gogo abva chasvikawo chikaita sei chikabondera chikabva charoera chikaita chiri chavo kana chitombowanikwa pachira Right, reporting as it is. Kunoku Kuwadzana 7 muri kuona ndo zviri kuitika. Reporting as it is. Saka timboona kuti vapinda vari kuda kuita sei. Ngatione kuti vapinda vada kuita sei. Sekuona kwenyu kutoti vanhu vemuno mukuwadzana vakamira vakaungana. Saka tiona kuti zvinhu zviri kuda kuitiwa. Pana mai avo vane zvivindi vari kubata chinhu ichi. Saka sauti pamanga muchimwaya manga muchi tamwaya kuti kutsika kwamati muri kutsika so kuti patsiki alright. Hanzi chiko ichochi kuti ngazvekuti china mwanangu ifeki zvinogona kungoita zvinhu zvefeki kai ameno kusaziva kuda kukuchikidzireko kuda kutongokuchikidzirayo inini zvandandambofunga ndatozombi nevana vese vari pano zvikanzi aiwa mai musadaro ndandati ndoda kubata kana munhu achada kuurayini chiurayeni zviri nani zvikanzi aiwa regerai neizvozvi chinhu chacho chakatoshereketerwa